for tuning into Zim News Beat TV. Zvakanaka ndinokugamuchirai mukati mematare yangu pazuva ranhasi ndichikucherechedzai vazukuru. Harisi zuva rekutanga kupinda mumatare kai. Zvakanaka hanzi ngatikwazisanei. Mazuva isekuru. Bwino mudano ngarabazi. Simba iso pene nyokumhepo. Fedriwini tokupera imwe panzaru da muri dano madengo. Ndizvo tingodaro daro. Teneba basi. Tinotenda aiwa matare matsvene. Tinotyira imi vaeni madai kutitsika. Aiwa upenyu hwekurarama kwatinoita hwakangofanana nemutowa. Uveveri masiku manyenji kumutoma udauma kumutoma uvisa asi matsiko akupitana basi. Mutowa unorarama mazuva akawanda. Kurarama kwawo rumwe rutivi runenge rwakaoma rumwe rutivi ruri nyoro, asi misi nenguva zvinenge zvichitofamba. Aiwa ndizvozvo. Zvakanaka. Avarekayangana mabwera anso ne Maria. Ndichikucherechedzai mudare rangu ndimi ana Maria kai madzoka zvekare kumatare. Maria na Paulo. Mabwera na madara. Vana Maria pamakauya mukati medare pamazuva ekutanga tikakuti tinoda baba venyu panapa. Mauya navo baba? Ndakauya navo. Ndiari wakuyamba? Baba venyu ndovakagara kumavambo. Ndiri baba wacho ndiri Paulo wacho. Ndiuri pasa dzina mwana? Ndiri pa mwana wangu. Ndiwe wakapa mwana wako zita? Ndega. Ona zvawadachiita iwe ndapasa mwana mukazi wako pasawo kuti Maria. Iwona zvaukaita iwe wakapa mwana wako zita rekuti Paulo, mukadzi wako ndobva aitawo nharo akati ndoda kupawo wangu musikana zita rangu. Ndikataiwa zvina basa komondimi. Ayai ndikono ndaenda kupawo hanzvadzi yangu manje adoramba mukadzi wangu ndikataiwa zvina basa. Ayai wewe undofanira kupa hanzvadzi yako ndofana kupa mwana dzina kwete kuti mama apase mwana. Manje avo handidokundiwa kandini ka. Ndikundiwa sekuru. Udakunda. Udazororotsewa, udadzemwesewa. Aite kuma. Hanzi wakadzimwaidzwa nemukadzi. Ukurarama munongoziva pano mwana uzimwaidziwa. Kana muri vaviri umwe anzimwaidziwa umwe anjenjera. Sayo abara udadzemwaidziwa dzimwaidziwa ndise. Hanzi saka iwe toti ukachenjera here kana kuti ukadzimwaidzwa nemukadzi? Aiwa itodzimwaidziwa idini, ndinodzimwaidziwa. Nekuti mukadzi wako haangatore zita rake upa mwana wako. Mwana wako waifanirwa kupa zita rehanzvadzi yako. Nekuti uyo mwana wako musikana akapiwa zita raamai hana ropa naamai ake kayo. Manje naindokulirirwa. Zvakanaka. Nditaure ndasinga mashoko yakawanda kunaye ndaichawo. Ndozviripo sekuru. Chabwino. Imwara basi. Vakomana wana Mike nana Paulo. Pamudapinda katenga madhara ita makana ripi. Pamakauya pano ndakatsanangura dare renyu ndakakuti pano kuti tienderere mberi kugadzirisa zvinetso zvinokunetsai paupenyu hwenyu zvamafambira. Tinoda baba zvamakaenda kunotora baba vakakunetsa here kusimuka kuti vauye kumatare kana kuti vakakunzwisisa. Iwe Paulo ndinda kuchemera. Ndinde sekuru. Ndikayangana nkani yako idaipa masi.
Iwewe baba Paulo ndini ndakakushedza kuti uye pano nekuda kwedare rako iwewe rawiri naro nemhuri yako, idare risina kuchena, idare rakaipa chaizvo. Aiwa ndiro zvisekuru. Kuyamba masiku padafisira mkazi wako. Tinoti kuipa kwedare rako kwakanyanyisa kutanga kuoneka matambudziko kumhuri kubva panguva yemazuva akafa mukadzi wako iwe Maria. Aiwa ndiro ndinonzwa ndinokumhero munoona. Apa nkani dzaidaipira mkazi wako akati munhu aipata mankhwara. Chiona Aipata mankhwara ndo mankhwara pomwe adakudzidzemwesa. Kana iwe una msimu wako apa penango tutama chitsiru penango kumva lini. Wewe una msimu wako ungasambikiwe na mwanazikana zvinchita? Nauya ndiri kureva ndeye kuti mishonga yakaipa yakabatwa nemukadzi wako ndiyo mishonga yakakudzemwaidza iwewe, yakakupa kuti uite chibenzi pfungwa dzako dzisashande. Cherechedza nazvino nezera rako rauri iri nemwana wako sikana uyo akapiwa zita naamai vake rekuti Maria, zvinokodzera here kuti iwewe ukarwara mwana wako musikana wokugezesa? Aiwa zvikodzere komunongoziva kuti ndakana kadzimwedziwa kare, saka ndaingotedzera zviripo komu ndaida kuti ndivake musha wangu, ndikati nei ndikapikisana newe mukadzi uyu hazviite, saka ndaingotedzera zvesezvo sekuru. Saka yangana yo mkazi adakisira apa ndikusambikwa na mwana. Chitarisawo nemukadzi kubva zvaakafa kare nanhasi unori kusara kuchirarama nemhuri, mwanasikana ari kugezesa, zvinokodzera here? Hazvikodzere, asi manje zvinotodikwa naimi sekuru wokumhepo, ndimi munozviona. Inini ndakadzemwaidzwa kare semunguzoona kuti mimi ndakadzemwaidzwa kare, saka imimi ndimi munokwanisa kuti munditakanuro ipapa, ndikatoti ndinotenda nokuya kwaadeta kuno kusekuru kuti vakuonei imimi, pamwe ndimi munganditakanuro shoko iro. Apa ndikayangana iwe Maria. Naiwe Maria. Sekuru. Iwe Paulo. Newe hanzvadzi yacho Paulo. Aya uyu pai madara. Newe baba wacho Paulo. Baba mama. Ona apa uyo mwanasikana nokusambika basi ndiana mwana awanango esaduwana. Imwe kare kuti kupuzana nanango wana mchipata murora. Tangwanyi izabva kuipa tena. Tiona kuti iko zvinozve mhuri yako yese ndikakutarisai kudai ndikuona apa pana Maria musikana ndiye wega ane vana. Totarisa kuhama dzako vana vako apa hapana kana ane mwana. Pakurarama kwavaiita iwewe nemukadzi wako naMaria uyu mwana wako uyu ndimi varoi vandiri kubata mukati medare rangu, nekuti mishonga ikasiyiwa naMaria ikasiya yateketerwa pamwana Maria. Pamusoro pezvo mishonga yachishandiswa mhiko dzacho kwauri kuti iwewe paunorwara poga poga unopota uchigezeswa nemwana wako musikana uyu. Izvi zvaizokonzera kuti vana vako vakomana vatadze kubereka vana. Ndikuzvinza sekuru pese pavaisifambawo vana vako ava nekuda kwedambudziko rokuti vari kutadza kuvaka dzimba dzinomira vaitadza kuzvarawo vana, vaibata muroora kaona mukadzi wamaiko. Ndikuzvinza sekuru, ndikuzvinza ipapo. Ko munongoona mayambo yacho yatobvira kumashure, vasati vafa vaingoitawo zvokushopera achita zvezvipi, ndaingogara ndiri dzimwa kazhinji kacho sekuru ndaingopiwa mari ndoka mukachaso nchinguva yako ndikadhakwa, pamwe ndeiwa ndizogesa, pamwe ndakadzamba dzegesa kusvikira afa amai vake, kusvikira nanhasi mwana wayo ndiangoramba chimbonondogesesa sekuru, ndikati sezvo zvinosiyiwa ndo zvanongotedzera ndizvona. So ndasingazivi manje kuti zvirikukwadzava amezamati matiri kwataura rombonyarara. Apa iwo pakusambikiwa na nzeru za mwana adaiso iwo unongodangana kupona iye anenge adayangana kupona. Iwo paunenge uchigezeswa nemwana akura kudai izvi, iwo unenge wakatarisa kupi? Mwana wacho anenge akatarisa kupi? Anenge akandipfekeza chibhemuda, ndingopfeka chibhemuda dei, nokuti anomboti kana ndikahwara pai ana mushonga wake akauita kuti baba kumurai mupfeke chikabudura, ndikapfeka chimutera wakareka uyo ndopfeka ondigezeka basi pam 2 days mazuva mairi matatu. Kokumaso asambika ndiye kokumaso kunhengo dzako unogezeswa na anongondigezesa basi ngete usei
Anopinza maoko mchimutera mwe. Anopinza maoko mchimutera mwe achikurunguta kuti tsvina iko. Inde sekuru ko ndingaite sei? Ndingarambe nichida kupora. Iwe unoita nani pakwasambika pamadara? Maria, unoita sei pakugezesa baba wako semunhu anenge achirwara? Baba wako anenge achirwara ka. Saka iwewe ndiwe unenge usingarwari, unenge uchinatsa kuziva. Chimbonatsa kuti tsanangudzira unozviita zvekuzviita sei? Baba wako unenge ukatarisa pai, naiwe unenge ukatarisa pai. Unenge uchivagezesa kudaro. Unotenga mazi ya muzvahari zviya, unotenga mazi boni. Ndinotovadzisira mvura pamoto sekuti baba vangu anenge achirwara, ndikavadzisira mvura ndoti baba handi kuti ndasindokugezesai. Ndikavakumura paanobva apfeka chimutenge ndotanga kuvagezesa. Ndotovagezesa ndakatovatarisa. Saka apa iwe malizira kuti muchikarango chanu chiya ukaika mushonga nasi mawo musowa. Saka mazi mutora mukarango riya mutenga boni mazi yakwasambika. Pai paukauya muno mudare girazi redu rakaburitsa nhoroondo yekuti une zvirongoyo zvaukasirwa naamai vako zvaunopota uchisa mushonga kupera kwemwedzi 3 yega yega. Saka muzvirongo ndoma unotora here mvura yaunogezesa baba vako kana arwara? Mhiko dzacho dzinenge dzakamira sei? Munonatsozvifambisa sei apa? Imbonatsotsanangura. Ini namai pavakafa vakasiya vanduze zvokuchera mushonga. Zvokuti panopera mwedzi 3 unofanira kuchera mushonga uchiisa muchihari. Saka pandinozochera umwe ndichidira ndinozongoona mune musina muchihari mimwe. Asi mhiko iripo kuti baba vangu ndini kana warwara ndofanira kupota ndichitora mvura muchihari umwe ndichivagezesa notinenge mushonga. Saka ndo mvura rindotora muchihari nechibheko nisanganisa nemuchinogezesa baba. Pakasiwa ari zingani? Iye ari zingani dzawakasirwa namai ako? 2. Sati kati ari zibwere apona iyo ende unoita zvinhu zvipasa manyazi. Umpita gereja udasiya zvikarango zvemankwara. Apo gereja ndo iri kupita meshi patsogoro. Apo mankwara ari sheyo. Apo ukuonera pai mukabudura. Hanzi zvaunoita zvinonyadzisa Maria. Pauri apa uri mwana wesangano unoenda kuchechi. Pedzepo une zvirongo zvako zvemishonga unotoenda musango unochera mushonga uchisa muzvirongo zvakasirwa namai vako. Baba vako unovagezesa futi, hameno kuti kuchechi zviripo here izvozvo? Munhu wechikadzi uchionera baba zviripo here kana iko kuchechi kwacho? Nyaya yako inonyadzisa chaizvo Maria. Saka nkani apa madhara chimbotuzopawo kuti wewe pinangu dzako dzingabwerere pang'ono ukanati madzedzemwa zvodachita namkazi wako kana tafa mwaivadzana kwenda kwino. Iwo baba chimbotiudzawo kuti kana uchiri kurangarira kumashure usati wadzemwa idzwa pakurarama kwako kwawaita nemukadzi wako maiti unazotorarama muchitowirirana zvakanaka here? Aiwa taiwirirana muchemuche tawirirana but mai ndakazongoonawo inini ndaungiti munongozivawo kana abeduva vakakugadzira munongoitawo chidhimu ndaungoita uchitongewa ndikana kuti nditaure zvekurambikana ndikabvatati bheta ndingogara kubva ngotaura kuti ndipota ndichikugezekai. Asi kazhinji kacho vaiwanza kundipa mari yokuti ndiende kamahwawa daily ndichingogara ndakakorewa ndigara ndi jesi ndesekuru popo ndopado ndibaya moyo manje popo inini gwara ndiri jesi basi kachaso makachaso basi uri mukachaso inde kachaso mazuva ese machaso inde komari yecho koma angachibata-batawo zvinhu zvaangachibata-bata kuti akaiwana mari endei kwachaso aiva mutinesa pano endei ava anobva parasa ini ngati makurukutu kuda kumwa rini ndikauya kweni tii kulala ndo zvanga zviripo mani saka ndati ndizviongorore kumashure kwa handina kutozviongorora maningi. Asi uri kubata mangwara iwe hauna here mushonga wakabata wewe? Ineni sikuri kunyepa kudeipa ndingangoti ndakangobata kuti mushongana tudikidiki tilaki panga ndichisenza muno muangerengere muye nditoto basi. Asi adzimai angu ndivaiziva nokuti kana vanhu akaitwa maronda vana adiki vaye chichi musana chichi vaiita ndivo ndingotarisa. Sazita Paulosi Sazita Paulo sazita uyo ndikuchedza naye mukadzi adapita adaenda ndoda kutaura naiye sazita wacho mukadzi akaenda ukarambana nemukadzi shuwa mukadzi handina nankani yamukabudura nyaya yekuti baba kutoziva kuti baba kuti kana mukadzi hanzi nenhau yemukabudura nhau ndiyo yekuti vakadzi kangorora 2 minutes aenda kwavo
saka nyaya yotondipoza ndipapanya yekuti tikauya nditika papa moyo wangu sowasuzisa zvekuti ndoita sei papa koyo Mike newe Mike uyo kumurekerera ka uyo mukadzi unongova mudziyo mumba wakangogara mumba hapana kana basa rako kumboita naye mubedroom nekubara ne kana kuti muponewo vana hapana hapana lishwa sekula hapana chikutomboshanda iwe madhara kuzoona wanakuisa kurepera kupinda munyumba inawanda iwe Paulo uchiona zviri kuitika pavana vako vese ava kungotadza here kungotadzawo je kuita maponde nevakadzi mudzimba ya ipapa sekuru ndinozvikudza kushingirira kwevana vangu kuti vazosvika kwamuri mimi sekuru nokuti dai vanga vasina kushingirira vana vanguva ndaingogara ndakangoti kwekwebhedede nokuti ndakasiya ndakaurayiwa kare animawana saka manje kushingirira kudaita vana vanguva aiwa ndozvikudza so inini ndikukumbira mimi wokumhepomi nemaonero amuri kuita izvozvo kana zvangu zviri zvinhu zvinopanduka kana zvangu zviri zvinhu zvichiripo ndodaona nguva ndimuke urudzi inini muzvigone sekuru sekugona kwamaita kupfuchunura zvanhu zvinowanda ndo zvandikukumbira kwamuri sekuru inini ndakangogara ndakangoti abuderi but ndinozvikudza kuwana vangu kuti vakongodzwane nehanzvadzi yavo ko inyaya tikamwamboti mainamiza murora kuti murora ndakudzonga mumba aiwa tatitane kuna murora aziko nyaya yaitika kumashure kuti maimbofamba kuvaprofita vasingabate matare kwazvo kwazvo vachikuudzai kuti murora ndiye muroyi vachirasika dare renyu rana Maria nezvirongo zviri mumusha kumurora iye muchaita sei naye ya ipapa mai zvipo ana sekuru lisusu ndichatoti nditozogara pasi kana zvinhu zvedu zvapera ndotoita kuti nditobata huku ndini kumunanga uroyi ndichabata huku ndini sekuru so ini ndoda kuti mundigadzirire zvozvo zvandikuda kuti zviite izvi iwe ndi Joyce ndiwe Joyce wemurora zvakanyanya kutaura tezva rako wainzwa here nyaya iri kutaurwa natezva rako anzi vachazoda kukumbira ruregerero nemuripo kuzokumbira iwo ruregerero kukupomera kwavaikuita uroyi ndikuzvinga koiyo hana problem pane problem handiti takapaona here sekuru atete atete munhu atete vacho vevanhu sekuru iyo nyaya kai matari yakomura varasunungurwa kana Buddha ana bhudhi vanoda kusunungurwa vagone kuponawo vana vagone kugarisana nevakadzi mudzimba anogona kuisa mahari zvako mahari yako emhiko dzako dzaukasirwa naamai vako sazita unokwanisa here kuya naye pano mahari yako sekuru apanenge yakutochisa kana kuti mushonga wacho ndadira moni ndatousha zvishuwa asi naingoshaa munhu wokubvunza kuti mushonga wangu waenda kupi saka mimi sekuru kana kutokumbira kwamuri kana muchikwanisa kuti mundipewo zvokuti ndonoshandisa ndozokwanisa kutakura mahari yayo ndoya nayo kuno mukandipa zvokushandisa ndinokwanisa kutakura ndichiya nayo okumaprofita vanga vasingabati yakutochisa mahari yacho kokuchechi kwenyu kuchechi vasingambotaura titobatai muroora joyo kuti ndiyatori muroyi kuchechi kwenyu ko iyo izati ndiwe hako munhu kana utori muroyi wewe ukatovharidzira kwako mukatofamba ubatiwe kana ubatiwa ndemunhu saka unotenda watogadzirira kuti ndikasvika ndikuenda kuendisabatiwe but apa ndatozogutsikana kuno kwasekuru kuti ndatozobatiwa zveshuwa ndini saka ndakutongokumbirawo kuna sekuru kuti kana pane zvaanokwanisawo kundipa kuti ndinokwanisa kuzvitakura ndoe nazvo kuno sekuru ngavatondibatsirawo ndiyo kusalenda ndoda kuti hanzvadzi dzangu dziitewo misha dziitewo vanhu ko usati wabatwa wanga usingati kuti hanzvadzi dzako dziite vanhu kuenda ingotiwo ndimuroora kana chingotiwo ndikawandawo nemuroora kwananga chingoti ndiya kungozvikonzeresawo ini ndichisara kusaidi ndizvozvo muroora ndiye wawaiti ndiye zvangu zvaka zvakakunakira toda kuenda panyaya yevana kunyange anga ari muroora chaita kuti usatiwo hanzvadzi dzangu dziite vana chi muroora muroyi ini ndasingatoda kuti mukadzi agare naye ka ko vana vaida kuti azoita nani vaingogarawo so asina vana vacho kana vagara vasina vana zvaibatsira chi kwauri ndaingogara navo kandichingovatonga sematongera anoita kuna baba vangu so kuti zvese anenge achingoda nichingoudza kuti ana hanzvadzi angu toda timuite zvakati zvakati pana akana basa ndotovatuma ka ndikatovati kumunda anotoenda kana ndikatovati panapa ndoda kuti musuke mapureti anotoyasuka ka saka ndada kuti vatogara so vasina kana vakadzi aumane chokwadi maisukisa mapureti ishuwa iyo sekuru ache taura kitawandika papa zvekuchinja here hazvizi apa muroora ndiye akatiasudza muroora titaurira murume nababa nguru vanoitwa sei
ndizvo shuwa sekuru kuti inini ndine musha wangu iwe ane musha wako asi anototi pese pavanenge vada kuita basa vanotoadedza zvishuwa uyai kuno da kuti mundiitire zvakati uyai kuno mundiitire zvakati kubaba taura tsigira chii chinoitika kuvakomana ini hapanja nitaura nenyaya yokuti ndinonga ndakuchawa apa kutya mwana wako pamakata inde oh ko niraiti ndikada kuti ndimufurufushe yeuyo ndikahwara inini handii ndiye anondiporesa laiti ko nini ndikazomufurufusha akazo ndikahwara inini anozondirapa mbani ndingotsete mara deiba ndizorapiwa kamu ndikahwara ndokuti kubva kuna amai vake ndaingoramba ndakacha nokuti handiri mukona takapikisana kuti ndimupe zita ka asi ndakazoona kuti one ndikaramba ndikakata manenge ndini ndinohwira dhaka ndikonatsite mari kushoabvamu pamwe kana pazvinhu zvaadopana nazvo ndandisisive kusvika ndawanokugara ndakadaro kusvikira zvangoramba zvingoita vachimbonondigezeka ndacho hapana zvandingaite ndikada kuti ndipikise kamwe kana iva kuti paanoenda kushenda kokuye kwanzodzi yawo ina handipikise uchi manje kuti ndikapikisa pamwe ndini ndichazoita zvisiri izvo nongo ndikadaro manje ndinokunda mwari nemudzimi yedu yaita kuti tisvike kuno kwaatazvo saka anga achiri kupa here mari mwana kuti unodhakwa apo nepapo asi amai ake vaindipani asi auya apo nepapo but manje ndikautyaya ndandisingati ndipope mari anondipa saka uyu mwana akachiri kuita here mabasa ekurapa vamwe vanhu sezvaita madzimai venyu mariya ne ndingangoti pazvimahari ipapa ndopandaiona ndopaitambira asi kuti muzoti ari kurapa kuti handisingazivi kuti airapa here noti koma angadohwanda nechechi aingorapa imini chete inini airapa ndichiporani zaiva ndozvendinotokupupura wezvo saka mariya wairapa vamwe here kana kuti semabasa aitwa namai vako zveapo napo zvandakwanisawo zviye munhu akaenda imupo zvanga ndisingakwanisiwo ndizvozvo asi mushonga wemupfuwira wekuti munhu adzedzemwe aiwa ndinopa sekuru iwa saka ava wakapa avaka handinovato havese vapa saka ukatondipa nhamba yako vanhu vakazotidwa mushonga wekupfuwira ndogona kutova rife yakoti aiwa ndichada kasekuru ndada kutosiya ndauda kusiya sekuru makastoma mari ainzwa taura neni timbobvisa sekurumakastoma anawana sokataura neni aiwa ndichazvida kundioningwa hanzvadza kodzinenge dzapora aiwa karobert mushonga wacho mupfuwira bro waigara muzvihari kai saka zvihari ndozvadatorwa sekuru saka pamwe asati akuda kuti titorwe pindura wega sekuru kana muchikwanisa sekuruka shuwa ngazvibvisiwe pamwe ndingapengenoke shuwa nini haiwa indaneta family yako yaramba mari indanati kuti sagire makastoma nini handichadawo futi wonewo futi marambaka nekuti amai angu ndinatoona makore afa asi nekudzedzemwayo sokwata babangu haamborora asi kana zvatobvisiwa anogona kutorora vapauro matichi bvunzai futi inini ndati mashingirira here shuwa kuti zvibvisiwe ndikuda zvibvisiwa aiwa kuti sekuru ngazvibvisiwe ashingirira muri dzadusiwa wachi inini handizvide apa machisekuru manje zvihari izvo manje mamunza zvataura aiwa mupe inini ndoda kuti zvireruke musha mangu aporit vese vakasa kubereka nokubuda sei zita rangu pauro richabuda rinobuda pauchete aiwa ndinofanira kuti bude kumwe kumwe ndizvo sekuru aiwa mukadaro meno ndinozokutendai kumberiko inde hanozokutendai kumberiko zvikachitika zvino ndifuna kuti ndigorire njinga hanzi kana zvichinge zvaitika da kuti unditengere kamjinga kabhasikoro aiwa noita sekuru kwete tumabhasikoro pekare katumamotobhaikotupeturu aiwa ndazvita sekuru aiwa shuwa mungatondirerutsa mutoro wandidotiga uno pamwe ungareruke shuwadi shuwa ndinokudza vana vangu pado batana vega vega hana ndiudza pado yako ndonzongonza ingoti baba tendeiko kunei kune nyaya iripo ikako ndikati ameno kanzi amuri kufara nazvo here zvikiitika pane vana ndikati ndopandakazoziva kuti chanaitaura manje
uyo manje iye mari yayo Maria manje mtu zo mngulira vana uyu ona alambana nomkazi nonya yembere saka ndikata udaitikana zwadalo mwanangu zviri aiti komo ndochakapo zikatana zviri aiti tiendei ndipati douya kuno mwana mai apa ndagutsikana nezvandiudzazvo ndobva ndazikwana shuwadi aiwa ndinozvikudza nokuti dai vanga vari vamwe vaiti baba ari kuramba nokuti ndairamba zvaindaimboramba vaindipunza vaindiponda majamba maja vaitakabisira vaungana vega vega vatorana vauya kuno adidi hana kuda kuti aiti apfunge mwoyo wekundipunza saka zviri aiti ndototi mwari nomudzimu yangu ayo vainoti ko baba akurambirei kufamba pano zvaari kuziva vaindipunza saka manje apa padita mushauri kuti baba pari kutsika-tsika ngatiendei tega tione kubva waya kugutsikana kuno ndopade zvazonditorapa ini hana kuzorambawo nezvamundowapawo saka imimi baba wacho zvihari zvikumba kumaitogara muchitozviona ndinozviona ko ava vakomana na Pauro na Mike maigara muchizviona zvinogara mubedroom gara mwangu mwanga mugara mai vake kanu sekuru vakanyanya sekuru makanyanya mukona zombedroom mwangu regai ndiuye shuwa makanyanya sekuru aiwa makanyanya sekuru aiwa ona zviri bedroom mangu aiwa shuwadi shuwadi makanyanya Joyce hanzi chirega kokuchema muroora nyaya yapera yapachena baba vati vachakubatira huku iwewe vachakukumbira urege vachakupawo muripo wavachakukumbira nawo ruregerero semwana wavo akachena mumusha wazvinzwa muroora indozvinhu sekuru taise kudaro zvinopfuura zvidarike tione zviri kumberi Maria sekuru zvamara hanzi zvapera kaizvi takuda zvimarongo zviuye pano kana zvauya zvimarongo zvoparadzwa nasekuru mahanzvadzi yako yogadzirwa agone kuberekawo vana mahanzvadzi yako aya yogadzirwa yagone kugarisanawo nevakadzi seuye hanzvadzi yako mukuru uyu ona mukadzi akadi akaenda nechikonzo chokuti mumba mava musina basa kana vana havasi kuberekeka uyo Joy agara naMike murume wake mwana hapana iyeyu Mike kana kuti aichosimba mubedroom chamo simba rebonde nemukadzi hapana saka kuti vakwanise kugadzirwa izvozvo zvipere vave vanhu vanokwanisa kuvakawo maponde yavo mukati medzimba yavo zvakanaka kunge zvimarongo izvi zvaparadzwa pana sekutasvo wazvinzwisisa saka mandinoya mazvori nhai musekuru motondoudza ndini uya taurai taura ako musuko aipoka shuwa sekuru shuwa patakauya kunopa pakazopawo sekuru mushonga pamwe wangawo kunyare apo pakavandiko kandanganda kutonzwa kumwe kusekutonzwa kutonda kuti bonde zvakuda kuda kuita zvisati kuda kuti pamwe kwangu kunyara angata kungonzwa kuti tukupichaza mafuo kunokuzwarana kubuda baba pamwe zvakuchinja saka pamwe maybe tikauya nezvo Joy achitodzira ndakamuzoda kutobata bata Joy amboita uchiro starting ndemotikari atakangonzwa kuti tukuita data beta zvakuda kuita ame vakanyana kuya kunokwatakaita se kwatakaita pamukuyana zvara mucharanga kumenya madhizorizo ati pamukuyana nezvare ndiri kugadzirirai muchauya kuzopupura panapa kuti aiwa tukuyo yakutoitira tutuku ndiye mirire kuti ngi ameno Pauro mani ana Pauro ana kana mukadzi Pauro unonzi une vakadzi vaviri wakasiyana navo kasvikabuda mudare saka pane mukadzi wako uri kudai kuti adzoka hanzi veseka vakaroorwa here aiwa mumwe chakazotosiwa futi asani mwanake wane todaita agari pamba ndiye mukuru wacho ndiye mukuru wacho ndiye uri kudai akaitiswawo mwana kusaidi 1 ehe koinini ndiweka kuti madhiri acho chiri start manje
Madhiri acho ndiyano ona nhasi uno iwewo ndezvechuru start. Fair zvegana hazvisi kuita. Rega mahari akauya akaparadzwa panapa zvinoita inomuka yega motikari waoneka. Ndoti ndibatsiro zvakaya kuno zvaima kunongitawo simba ndo rakashota kaka. Alright. Aiwa munobatsirwa zukuru wangu. Shwanga sei zvikaita zvakadaro sikuru tacho mukagara kuimba kumushonga mukagadzira mushonga moenda kunogara kumabhenchi mbare kana sekuru Shiro mukagadzirire vazukuru vamushonga wekuti vazogona kuya zvirongo zvavo mbare aripo era. Alright. Zvakanaka kombere maoko munogara pabhenchi mishonga inyanagadzirwa muchedza kupiwa mushonga mofamba mune zvakanaka. Asaposhiwe izvozvo. Asaposhiwe inini pamwe ndingarerukirwe kupano kuti ndinzi Paulo kunge pane vana akona ngoti Paulo wangu ibasi waindopa zita rangu aiwa ngarito achitotiwana twakeka ndichimbotamboona zukuru kana sekuru chiwa sekuru yeindi zvenyi ndezvikudza zvenyi chao uridani kubanja huko kwakadii kumba kwamabvazu tangorani ukwatama vanang'ono le indawo mangofamba muri vana vadiki moga kumatare naye vasuku vakangosarana baba chete mai vakashaya samadaraja akana baya. Saka baba wenyu semunhu mukuru varamba kufamba nemi mumatare. Kana kuti vangoti rega titange kumbofamba tiri tega vana. Tangorega tongotanga kufamba tiri tega vana. Ava ndikakuyanga nani murakumanisa ntupo munangomurora. Ndaverenga dare renyu pagirazi pangu apa ndiri kuona hamusi vemhuri imwe chete mumwe muroora here? Ndizvo sedu. Muroora ndoupi? Muroora ndeupi? Joy. Joy ndiwo muroora? So ndikakuyangana nazukuru kuyangana pana mpepo ikuchitika paukara. Ndatarisisa dare renyu ndaona pane mhepo iripo iri kuteverana nemi pakurarama nepakugara mumusha. Makwatano unyinji. Mafamba kwakawanda muchiedza kubatsirwa pematambudziko amuri kusangana nayo. Zvino zvikungana renyu. Asi dambudziko renyu riri kukunetsai paupenyu hwenyu harisi kupera. Ndikangana pasipejirama apa pana munhu anazina richimewa maiki. Ndakatarisa pagirasi pangu ndiri kuona pane munhu ane zita rekuti Maiki. Wangu sekuru. Aroboni. Ari kupi munhu anonzi Maiki? Ndindi bana. Mukadzi wako aroboni. Mukadzi wako aripi? Kazangu yali apa. Kotangorani kuisa panguru pakati. Urati wakareti naka. Hanzi kokuisa baba mukuru pedyo nemukadzi wako asi unoda kuti mukadzi wako atogara naye kana mukoma wako here wati kugara pedyo nemukadzi wako? Pinda kwataita tangu pinda. Iwe karawe unotenga mukadzi pachena. Iwe mamunaenda uko. Iwe baba mukuru simuka wenda kusiye mnengene agare pedyo nemukadzi wako. Iwe puro ka. Ndiwe puro iwe. Hanzi ndiwe po. Yeah, sure. Okay. Apa ndikakuyangana pankope pangadekadzika tuteri asi ndikakuyangana kugona nenjara mnyumba palibe zvinhu zvikukwadaabwino chani kuchitika mnyumba. Ndatarisa dare rako iwe mukomana iwe wagara pedyo nemukadzi wako. Uyo mukadzi akugona nenjara manje. Ndaona kurarama kwenyu kwamuri kuita mukati memba. Imba yenyu haina bonde. Chii chiri kupa kuti imba yenyu ishaye bonde naye vazukuru vangu? Acha didi sekuru. Kana mumba muna chino. Amuna kana. Iwe mukadzi. Na iwe mukadzi wacho, chii chiri kupa kuti mumba mako mushaye muraramo yakanaka?
pakutanga tatogara zvakanaka apa ndakatongozoona nekufamba kwenguva mabiyangu haachakwanisa kuita chinhu asi panyaya dzacho nakutongonzi ndini ndakaita sei ndakagadzira mabiyangu nokuti haachakwanisa kuita sei kuita chinhu saka vanhu vese vangopomera inini kuti ndini ndakaita sei ndakagadzira murume wangu asi nini handina kana chandinotomboziva sekura ndina kana chandakabata kuti mwaye utanga utsokorewa hanzi ko chii chiri kupa kuti umhanye kumberi kudaro notatombofamba akatoneta ndinenge nditongonzi ndini nehama dzemurume wacho dzongonditi ndini ndakaita sei ndakagadzira mabiyangu imapo ko nayopo ndikangana dzina rako rakana naro ndirapayako zita rekuti po iri asi izita rangati rababa wako kai baba wangu anonzi kuti Paulo wacho ndakuwasara sekuru wacho umenya numba kai hanzi une chipo chekuridza ngoma kai stereke mkumanisi unosanganisa ngoma asi baba wako wairidzawo ngoma izvino zvomadzinza izvi apa ona Robert ndikayangana ngani yawanta ikichangani ngani imozo uyo ndikayangana so akugona paribe adasvakatira manja mkazi paribe mkazi adatawa adapita kumwe kwavo nangani yakurepera pamasa uyo ndikayangana mukabudiramo ndimamuna panota kubvara navamamuna cherechedzawo neRobert dare revadzukuru vangu vari papa rakada kungofanana uyo mukomana anonzi Paulo ane dambudziko rekuti ipo pai mukadzi asisina mukadzi akaenda akarambana nemukadzi nekuda kwekuti mukadzi angangova mukadzi wekutarisa mumba asisakwanise kana kumbovakawo bonde nemukadzi wake wachona mumba imomo ndo zvimwe chetewo zviri kuitikawo pane munin'ina wake anonzi Mike uyu haasi kukwanisa kuvaka bonde nemukadzi iko asi pamazuva avo ekutanga vaitoita bonde raitonakidza asi iko zvemudzimba wavo musisina bonde ndo zvakaitika kuna mukoma wacho anonzi Paul zvekare bonde rakanga rakunetsa kudzimara Paulo azotizwa nemukadzi oenda osara abhachura nhasi ndo dare riripo pakati pevadzukuru iwe mukadzi aripo iwewe Paulo mukadzi aripi sekuru vakadzi akaenda kwavo unanga asakaza kupita iwo kune vakadzi vangani vakaroora iso chingosiyana navo chienda kwavo 2 awiri vakwana vaviri kwa Mike ndokuyamba iwe Mike uyu mukadzi wako unaye ndiwe kutanga here ndokutanga sekuru apa muna makore mangani makwatirana apa ndikayangana mwana paribe nazvino mune makore mangani maroorana nekuti ndacherechedza dare renyu ndikutoona kana mwana chaiye hapana tanitenedzi sekuru kana mwana hatina kana uyo zvimwe chetezvo na Paulo kana mwana wahaana zvekare mukadzi wadayamba wadatseyana naye pada kwatiwa pasati abara zvoreva cherechedza uchiona musiyano uripo ndewekuti mukadzi wako wakarambana naye akazoenda kunoroorwa kwaakanororwa ukambocherechedza iko kwakasvikoita mwana here uyo wadakana chichero atawana patupi wese hawa isana misha yavo vandakatisina navo vanje kurepera umenya mumwe wacho wakarambana naye ko zvinozvi tarisaona pagirasi pangu apa ari kubuda atova munhu azvitakura atova nenhumbu asi kuona nkani madabo mlikwatama nayo manje tarirai muone nhau iyi ndo nhau yandiri kuona kuti makabva kare muchitambura nayo maneta kufamba mafamba kuprofita kunyabezi ndaona makaenda kumaprofita kun'anga munoenda kumaprofita kun'anga asi dambudziko renyu riri kuramba kupera kuti mukwanise kuvawo vanhu vanoroora vakadzi mugara nevakadzi zvakanaka maponde achifaya mudzimba dzenyu muchiita mhuri hanzi zviri kuramba apa kutozwa apa ndadosambisika ndoona iwe udakhala padhuze nauyo uyo muramu wako apa asi kwese mwambo uyo ndikuona mukutaudza narini nakana ndikufamba profita wachibata kuti uyo mkazi wa mwana wako ndiadamanga pomwe mbereki chiteererai muone nhau iri kuitika nhasi zvatondishamisa ndichiverenga nhau dzenyu mabudira dzikuita pagirasi pangu ndaona iwo Paulo wangu wakatogara pedyo naJoy anova mukadzi womunin'ina wako
asi kumashure kwese kumava musingawirirana musingatotaudzana mese, nekuti iwewo pamatambudziko ako emumba mako, matambudziko ako apa kuti urambane nemukadzi wako, kwese kwawaifamba wanga uri kufamba uchibata Joy mukadzi womuning'ina wako kuti ndiye muroyi ndiye ari kukonzeresa kai. Zveshuwa sekunenge ndingonzi ndini ndakachenjeresa ndini ndakaita kuti akadzi wavo vaende ndini ndichingosara. Saka iwe akadza Banguru akaenda muchaprofitari aja unonga wagona Banguru. Ko naiwe Joy chimbo ndikudira pachena kuti mukadzi wababa mukuru kana tomboti ndiwe wamurambanisa, unomurambanisa nechinangwa chei chaunoitawo profit unoiwana papi, unozokwanisa here kutora baba mukuru kuti vaite murume wako. Aiwa ndikwanise tongori nawe utongoti kungopomerwa hawo mhosva inenge ingonzi ndini ndiripo ndini Iwe Paulo. Paulo Mukubata mukadzi wamwana wako ndiye akusokoneza muchi. Mukadzi womuning'ina wakoyo ndiye uri kubata kai kuti ndiye muroyi ari kukonzesa kuti dzimba dzenyu dzisamire zvakanaka. Zvakabvira papa ndakaona kuti mumbi yangu wacho munin'ina hapana zvaatomboita neniubveta ndaitombotooni mudzimai ndaitombosa nomborarama mbijana but pakuti ndozoitawo mhuri yanakwanise kuti ndiziwana ndiane hama dzine musikanzwa iyoyo Joy wacho ndiani hama dzine musikanzwa iyoyo ndaitomboira kudaro. Ko okay tomboti lero ndokuyangiza muntu ari kukudzongana muchidaramo. Ko nhasi ndikakwanisa kukuudzai muroyi wenyu chaiye nekuti pana Joy apa ndiri kuona muri kuita zvekufungidzira uye n'anga dziri kukutsanangurirai kuti Joy muroyi havasi kunatsoona kwazvo zvakatambanuka. Nhasi ndikakubatirai muroyi wenyu chaiye ari kukuroyai, munoita sei? Tokukumbira uregere kunomuroora tichizoona kuti tingaita matanho yapika neiye munhu wacho. Ndakati ndi Joy. Hanzi ko ndakati ndabata Joy kuti ndiye muroyi, munoita sei? Mungodza munin'ina chipana zviitika pamba pedu ndimuroora wenyu makatora munin'ina. Saka ari sikubata. Ngona nkani yano inazungulira apa mama adafiliseri pasara pai. Chitopea? Iko zvino wazukuru ndiri kucherechedza nawe dare renyu, ndiri kuona amai vakafa, iko zvino masara muina baba kumusha uku, ndizvo? Chokwadi. Ukona uyu adapaswa dzina na pai. Pakuberekwa kwamakaita ndaona iwe Paulo wakatumidzwa zita nababa vako rekuti Paulo vachikupa zita ravo, ndizvo here? Chokwadi. Mama akalia kuti iwe wapasa mwana dzina indifana kupasa varangu. Mama zvodambochita mama apasa mwana dzina. Amai venyu vakagara pasi nababa venyu vakati, mimi baba matora zita renyu mapa mwana, inini ndiri kuda kupawo mwana sikana zita rangu. Makambozviona here zvichiitika kuti zita remutorwa mumusha amai venyu rinopiwa mwana wavo wavabereka? Zviripo here pachivanhu chedu? Hapana ukama kapa. Amai mwana wavabereka havana dzinza naye, havakodzere kumupa zita ravo, asi amai venyu vakataura nababa venyu vakati, ndiri kuda kutopawo mwana wangu musikana zita rangu nekuti iwe wapawo mwana wako mukomana zita rako. Muramboripa farero. Zvakaitika here zvipakati penyu? Zvose sekuru zvitoripo. Mama wenyu kagara kana ndafiliseri angani machira? Amai venyu pavanga vachiri kurarama vasati vafa vaiva nemachira here emudzimu? Vaipeta venga vanorapa urwere hwaona adiki ihwohwo. Asi vangani machira? Asi vaiva nemachira here? Ndisingazivi mumatumbi avo kuwana nasisi wangu. Asi ndikayangana tsopanopa madharangana akadwara dzokuradza kumuka takaranya kusambirwa namwanasikana dzina namama wako raitwa akati Maria Marita adani. Ko chii chiri kupa kuti nhasi unoyi baba venyu kana vakarwara vanogezekwa nemwana sikana anonzi Maria? Zviripo. Ndiani anonzi Maria? Ndini sekuru. Urudani? Wakadi yako mzoko? Makadini sekuru. Kutani kumuni? Kuri sei kumba? Kumba kuri musha.
kaburuda kamadhara katadoka pakata vantu vonsona bhurukwa rababa kana rakabvarukwa ndionosona pakata ndo ndakasiya ndaudzona amai. kani pasa manyazi vamva hanzi nhau ikwa yakuenda uko kunonyadzisa uko kuti mwanasikana ndiwo unosonera baba zvipfeko zvavo kunyange zvemukati zvikabvaruka. Wokusekweranga twagezesa chaiko anotombogezesa. Atowasambika? Atowagezesa shuwa. Maria. Sekuru. Unosambika udayangana kuona? Maria unogezesa baba wakatarisa pai? Ndakatotarisa nakuti amai vangu pavairwara vakatondisedza kuti mwana wangu yakuno nokuti ndimusikana ndakapa zita rangu. Saka ndine zvandine ndichida kukuudzawo kana ndarase kana ndafa. Abva nditi baba vako kana akarwara unofanira kupota uchiwagezesa ndiwe. Kana chakudya ndinomabikira? Chakudya ndinomabikira? Ndinomabikira. Nekuti vakatosiya vandudza mashoko kuti mwana wangu ini pandakufa nditi ndikukusira vana usara uchitarisa vana. Saka bona yangana ava vaifamba kunyabezi achipata kuti Joy mufiti apa fiti ndiwe. Saka uyo muroora muchamutatano mumusha. Zvinochitarira one hama dzako dzaifamba kun'anga nekumaprofita vachibata kuti Joy muroora ndiye aiva muroi. Zvino iko zvinodarira kuti kududzira kuti iwewe ndiwe muroi. Muchaita sei nemuroora? Ipapo sekuru pakuti ndine muroi inini ndinozviramba. Nekuti ndina mai vakangonditi usara uchitarisa vana. Terera dzikamo samhanye. Mukati medarira mwani zvidezvo. Iwe urikosirwa magate maviri urikauzwa muti kuti after mwezi mutatu mufuna kukumba mankwara uyu na uyu uikamu kana mankwara uja pai ukumba aya mankwara uchisokurisa. Hauna here kusirwa magate maviri wakaudzwa kuti wakagara unopota uchinochera muti wakati newakati uchera midzi uchisawo magate. Wakaudzwa zvekare kuti baba wako unopota uchichera muti uyu neuyu midzi yacho uchiwabikira porridge. Nhasi ndo porridge raunogara uchiwabikira iwe. Hazvisi zvakaudzwa namai yako zvinoreve izvozvo? Ndizvo ndakaudziwa sekuru. Apa mankwara unokumba mwezi uno nemwezi unoya wanoboya uzakumba wananga mankwara aya unoona musina muita apita kuona. Hanzi iwe mushonga wakaudzwa kuti unochera uchisawo magate maviri awakasirwa. Wakachera nhasi mushonga uyu wakaisa. Wakazoya mangwana yacho ukatarisa unoona mushonga uyu munenge musisina. Unenge waenda kupi? Izvozvo sekuru handimboziva kuti unenge waenda kupi asi ndinongoziva kuti mwedzi mitatu kana yapera unofanira kuchera mushonga ndichiisa magate asi patozonodira umba inozongosvika mwacho musina. Saka unanzira dzako kuti waenda kuona. Saka iwewo nepfungwa dzako uri kuramba kuti ini handisi muroi. Unenge uchiti mushonga uyu unenge uchienda kupi? Handenge chingoti vamwe ndandibvisira vachindirasirawo. Mike. Sekuru. Uyo ndakutaza kuti muchite mwana. Asi iye uyo ndikayangana. Basi pakubuda ngati ana wana wawiri watatu wakafa mimba chani. Unaona ngani? Ndakatarisa pagirazi rangu ndiri kuona uyu anenge ane vana vaviri kana vasiri vatatu dzimwe nhumbu dziri kungobuda. Une vana vangani iwe Maria? Ndine vatatu. Kutangwa niona awa nzadzi dzako varibeka na vana. Dzinza nokurira kwa vana wankwasa. Hanzi ko chii chiri kupa nhasi ukatarisa kuti dzinza rako roshayiwa vana. Vana dzinza rinokurira kumhuri yemukwasha here kwakuberekera iwe. Aiwa. Saka funa kuita nanza dzako dziriwana. Aini ndiri kunoona ndiyakutorwa kuita sei uri kuti poitwa sei kuhanzvadzi dzako dzatiri kubata kuti iwewe ndiwe muroi. Uri kuroya hanzvadzi dzako idzi kubva kushavira ukasirwa naamai vako. Uri kuti kudingwa hama dzako dziri kutadza kuti hamuri. Ipapo sekuru ndikuparamba kuti ndini ndinoti ndiJoy ndiyakugadzira hanzvadzi dzangu. Anadzigadzira sana. Uri kuti apa una zviri pachena iwe unobata baba uchivagezesa vachifongora vachiita sei vachigezesa kukuonera pai. Saka uyu uti ndiyada manga banguru ada mangara. Iwewe kunyange takatarisa pane maziso epanyama. Zvaunotoita chaizvo hazvina kufanira kuitwa nemunhu asiri muroi. Zvekuchera mushonga uchiisa kuzvimagate, mushonga uyo uchishayikwa uchizoonekwa pasisina. Zvekuchera mushonga ubikira baba wako porridge, sasa porridge uchigezesa baba wako uchivabata nhengo dzavo dzisi dzakavanzika idzi.
zvinotodudzira zvega noti pane mhepo dzakaipa dziripo pauri pari pamaziso epanyama ko uyu muroora uyu imbotiudzawo kuti anoita zvakati zvinotipa kuti tingoonawo nemaziso edu epanyama kuti anoroya imbotiudzawo kuti yo zvakuchita zvikuoneka zvauri kuitawo zviri kutooneka kuti uri munhu unobata mabasa akaipa kumuroora zvaanoitawo zvinoratidza kuti bata mabasa akaipa ndezvipi tisisu muroora nemaziso enyama hatisi kuona saka taifamba kwese kungange kuti aingobata iye muroora achinzi ndiye anogadzira vamwe apa iwe kuchenjeresa ndokachenjere tangorani kana mukadakanda kuprofita kana kunyabezi iwe ndopita patsogoro zvinopana wapanyera lero hanzi ndiri kuona kuchenjeresa kwako kunyange pese pamunoronga kuda kufamba iwo ndounomhanya kusvika mhanya kupinda pamberi uchivharira matare evamwe kuti iwe usabatwe uroi pabatwe muroora zvino inini handivharwe nemishonga sekuru kana kuba kwacho anototonga kana dzimba dzacho dzese dzanabhuda acho anototonga ndizvo zvishuwa inde ndifitire yakatonga imba akasambire madhara akaradza kutonga vanhu hanzi hongu uroi ihwo unobata atonge dzimba dzemahanzvadzi yake ndiye kusaka muchiona achitodarikidza masimba kuhanzvadzi dzake kudzima rakosvika unogezesa baba chai uroi ihwo hapo nowakatenda kupata iwe Maria zvandiri kutsanangura izvi padare rangu rekukubata uroi une nharo here une mhikidzano uri kupikisa here kuti ndakubata uroi inini pane zvandada kungobvunza kuna sekuru kuti saka munhu kana wanzi wewe nevabereki wako inini ndakuda kufa uya ndikudzi zvaunosara uchiita ndakuti ungosara uchitarisa vana chete unonge uri uroi here apa uri kuzva usara uchitarisa vana basi ko magata adazasiyana kuchera mushonga uko unozati amai vanga nechidzimu chauroi ndosaka adapasa iwe dzina kuti ndifuna kupasa mwana wangu akusiyire ufiti hanzi iwewe hauna kusiya wangonzi sara uchichengeta mhuri chete amai vako vaiva muroi vaiva nechishave cheuroi chavaishandisa kubudza nemagata saka ndo zvavakasiyira iwewe zvekuti usari uchiita mabasa avo avaiita ndiye kusaka vakakupa zita ravo rekuti Maria vakabva vatokuteketera vakatogadza uroi hwavo pauri iwewe wazvinzwa ndazvinzwa sekuru asi nini ndisingazviziva ndaingoti sezvo munhu angonzi usari uchitarisawo vana uchengeta vana uchigezesa baba wako ndaingoti pamwe zvichangopera neimomo chete iwe Paulo naiwewe Paulo kwese kwamaipinda munifamba kumaibobatirwa nkani yamagate kwese kwamaimbofamba maibatirwawo nhau yemagate here yakasiyirwa nzvadzi yako ine zvimishonga izvi sekuru sitangonzi kune mweya madzinza chete yari mudzinze menyu dambudziko rori mudzinze menyu zvaitaura kuti chingoudzawo maprofita kuti aifamba sezvo yangu hanzvadzi yangu ichienda kuchechi papo zvanzi nasekuru kwamunofamba makambobata here nyaya yemagate akasiyirwa hanzvadzi yako Maria kumaprofita kana kung'anga musore sekuru aiwa yamuna kudai asangambobate so tanga chingoudza kuti kurwara kwandikuita inini inge inini ndinonyanya kurwara ndaizwa kuti nemukadzi wako alright nekuti inini ndakaberekewa ndisina kana bvudzi kusvika 18 years ndatoona bvudzi rakuti ndaanako saka handitomboziva kuti zvaifamba usei right pana nkani hanzi pane nhau yakakura ivako ko iwe Maria naiwe Maria ikane yamagate iwe paenda profita apa unoenda kugreja apa upita mutengo wakumba mankhwara ukuti mankhwara waukumba chitangate anjajani iwewe ndikakutarisa panapa pagreza ndikuona unotopfeka machira machena uchitoenda kuchechi wapedza ipapo kuenda kuchechi ndiri kukubata kuti iwe unobata badza uchienda musango unochera mushonga uchiisa mumagate mishonga iyo unongochichera ulingochiti ndechi munhu anoenda kuchechi anoita zvekuchera mushonga here sekuru inini mushonga iyo ndakatosiya ndaudziwa naamai kuti akatonditi panopera 3 months mama wako ndiye Mwari amai vako ndimwari here aiwa havasi asi akanditi mushonga unofanira kuchera panopera 3 months uchiisa mumagate momo mishonga iyo ichigara iri momo iri momo kugreja vanoti musabate chani mushonga kuchechi vanoti havati musabate mushonga here kuchechi vanoti musabate unamata ausi saka uri kunamata here kana kuti hausi kana uchiita zvemushonga uchienda kuchechi ndinonamata sekuru akuvhara mabasa euroi nechinamato
Kochi ngotsiya yoitenge zvinoita sisana tasvi zvipata mangwara pari zvitari pachena. Unodiko kungosiyana nezvekuchechi zvongobata mushonga pachena kufanana nesana tereguru tasvi. Handikwanisi nokuti ndakatongokura ndichienda kuchechi. Mari pangwana yatsonzwa mubvunzo sekuru. Hanzi nasekuru uri kudiko kungokusiya zvemushonga woita zvechechi kana kusiya zvechechi wobata mishonga sezvinoita isusu ana tateguru pachena tisinganyenyebere vanhu kuti tiri kuenda kuchechi. Ndiri kuti ndisiye undochechi sekuru hazvikwanisiki. Kusiya kuchera mushonga? Mushonga ndinotochera ndakatosiya ndaudziwa namai. Saka kuri kuti zviri tu hapana chaunokwanisa kusiya. Hapana zvese ndinofanira kutozviita. Alright. Saka ukafa unonaka kudenga. Saka nawafa kudenga unokuenda here semunhu anonamata? Mhene zvozooneka mberi wako. Apa magate edu kwafuna kuno. Zvakanaka magate ako yaunoita nawo uroyi aunochera mushonga uchisanduka yada kuno. Ndikafamba kwino namadhara tifuna kuwada. Zvakafamba zvakanaka kana ivo baba venyu vachona aPauro ivavo ndovada pano. Vanobvuma kwera? Vanobvuma here kuya kuno kumatare kwangu? Sekuru, baba vecho vacho nokuita basa rokumwawa vanotanga benzi so asi motongotibatsirawo kuti tozongokwanisawo kuya navo. Kana inini vacho magate yacho tinogona yabatawo sekuru zvakangodaro. Inenge achatonotyisa nokuti muti mushonga uye kana uchitobuda mupano kwaunenge uchitoenda saka zvichira kuti ndogona kutozotadzira kumatakura futi. Wewe kumba mangwara uchiisa umasingachikabata. Pawaichera mushonga uchiisa imomo usingachikabata here? Inini ndaingochera mushonga ndichidira ndikaona musina painengoti kumwe munhu anenge anditorera ndosvika ndodira umwe. Kani ifuna zatapira kutsogororo bati kana abwera magate awo. Hanzi nawe Robert kumberi ndiri kuona chatinakidza kana uyu muzukuru azoya nemagate yake pano. Pane zvandiri kuona pagirasi rako. Saka apa ndaikumbuka kuti abo ukashawa mankwara asambe uya kudwara ataratariwe vese vafunga kwakonza mparanje ichite mururu mukabudura lotufita itaipata ndimani. Zvakanaka iko zvino ndiri kuda kuti vazukuru ava varapwe panze apa vamire savana baba mukati medzimba dzavo. Then kana tichinge tavarapa tinozoda kuti baba wavo vauye pano uye uyu musikana uyu agone kunotakura magate ake auye pano tikombere dare irori magate emushonga aya tiaparadze nemhiko dzisi dzakasiro namai yake tidziparadze mhuri igone kurarama zvakanaka. Wanangofamba chimwe chomundisi warume kwandoti tori wakadzi saka mwe zvakatoda so pamwe ndingatokwanisa kutogara nemukadzi wangu zvakanaka nekuti baba so anotombokwanisa kunotomborara so ngotarisa chete saka mukona kungoonda kusongogara ndingoshungurudza kuti saka upenyu ndosvika nawo kupi. Musikana Iwe Joy mugora nejara uri kurara nenzara here? Baba havasi kubika chikafu here mumba? Zviko sekuru. ausupita manext door. Hanzi hausi kupota uchienda kunokwata here kumanext door nokuti baba havasi kubika chikafu mumba? Handisini sekuru. Asi nhau iri pakutoti kunyadha wawa kugara kwacho kumba kwacho so kugara kwacho kwekutongoshingirira kwekutongonzi gara nevabereki tione kuti zvinoenda kupi zvekutoti imwe mari ratobatsiriwa nevabereki vangu kuti tikwanise kuuya kunoko nokuti sinotobva kudhake ndikati mbogara manje iwowa zvakatooma shu. Ndovanzi abereki ndo vakangwarisa vataurwa nabamukuru kuti ndovamwe vatotibatsira kutotipa mari kuti tisvike kunokuta iyo danga rafiti dai kupasa mari. Naiwe Pauro dai Joy uyu ari muroyi nevabereki vake dai vabereki vacho vakubatsira nemari yekuti mufambe kuya kuno. Kuti sezvo acho munhu wacho akachenjera sereki musikana here tatangopinda papo chicloud aizitakuita masikiri vanhu saka ukachenjera unopinza basiri pako ipopo pfungwa yange itoripo saka pazvatonzanzadzi yangu iyo aiwa saka Maria akapusa. Maria haana kuchenjeresa here? Tamunzwa apa ndikuchenjeresa kutaura? Tinomunzvira zvichemo zvanotaura tiri kuno chingoti sezvo hanzvadzi unomutera nokutongwa kwako.
Kutonga kwacho sizulu. Mukuru kaimwe basa. Musavenge munhu. Saka mbufure naye Maria. Saka muri kumba kwa mukosore naye Maria. Mukuru sekurota komana zvawo ndozvaanotoita kana kunyaga chokumba kuni murume wawo chaiyo itori basa chairo. Mira vapinduro vega. Pona mai, adzimai. Munomutyera hanzva dzenyu. Munachigezesa baba munotinyo. Imuriko. Po munombomudza iwe uri munhu wechikadzi siya kugezesa baba tigezese isisu. Tombozvikwanisa kutongomudzawo kuti sisi pakwafa kwakaita mai tanga tichingoriwa ninge wadikisa takangomuona vachingozvita tata pamundo zvazviri kuno kumusha kwedu kunoko. Sisi atigara toka kudhaki ndikwatinoko. Asi kakudhaki ikoko kwamunogara. Kune here dzimwe hanzvadzi dzamunoona dzigesa baba? Tinombozviziva mumadzimba mangu kuti vanenge vachigezesana kuti maybe vanogona mugesa vachinja usati zoziva kuti musha wamuvanhu kurarama. Kuti avapinda nehanzvadzi nemwanasikana. Sokangona vachingopinda vachinja usati zoziva tozongona baba temtema ari kubuda. Kubaba magezesana andagezesana musikana. Saka nguva yanogesa kuti ataona mushutu kuti atakuda bhaketi wapinda kuti agesa baba tozongona baba kubuda kuti ongoro smart wakutenda wakutenda. Po taurawo sachi. Joyi akangwara tazvinzwa ende uri kumuteerera. Andi pana Maria. Pana Maria manje. Zvinongoti hanzvadzi yedu mukuru but ndesera naye zamwe kamusikana naye. Ndikasira mufana wangu but pa Maria. Ndinoona pabamba pake pacho. Simba rinayo chete zvotiwo murume ataure chete. Wake? Wake chaiye. Zviri papa anongoudzwa zvinhu anoda kuita anongoita izvozvo. Murume wacho? Murume wacho. Pana sisi wangu ayo pakanyanya. Kubva wati nemiwo futi? Sati wachisiziwo makasiya basa kwaripo. Sota zvadai so neniwo wayo toti sekuru. Tibatsirei. Toda kuti titange tatora zvimahari zvamai venyu zvakasirwa hanzvadzi yenyu Maria. Kana taparadza zvimahari izvozvo uyo muroora wemutorwa wamaitopomera mhaka dzaasina, munofanira kutozokumbira ruregerero kumuroora nekuvabereki vake zvekare. Mukumbira ruregerero kuna tezvara venyu kuti mugone kurarama zvakanaka nekuti mukadzi wenyu maimupa mhosva dzaanga asina. Mazvizwa? 10 years. Maria arizizva? Atura mafema tsotutu. Akutoshava atatu nengavapechana atatu andisununguradza kumabumbo nakushaya sekuti atotovaitira zvipi vandisunungura pachipomero chandaigara ndichipiwa. Sakanaka isai maoko kumatara asina seku ndomashandiro angu andinoita. Inini handitedzere pfungwa dzevanhu nemafungiro evanhu kuti ndingi muroi asi hanzi ndinobata muroi pano sezvazvo. Mazvizwa? Maria, taura. Ngaitire kwanza apa apitogo tizakonzera mangwara awo azadikirira shire awera zakonzera mangwara ngapira khala ufana kala unyumba zvakanaka. Muchabuda panze mumbonogara kumabhenji kuseri uko momirira sekuru shiri kana vauya ndichavapa mushonga yenyu wokugadzira mushonga yenyu naikavazoko zvakanaka. Muzogadzirirwa mushonga yekuti ava vasunungurwe uyo Maria agonotakura hari dzake dziwe panapa naikavazoko nababa vagone kuuya panapa. Ndai munogara kuseri momirira sekuru shiri ozopai mushonga. Baba vanogesesa. Overai maoko musunungere. Tauzonzwa baba kuti vanenge vachibatwa pai pavanenge vachigeseswa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.